izvo zvikuitwa naachivhaya tiri kuzviona izvo ndozvokuda kutokambenera 2030 kuda kukambena 2030 kuti Idi aramba aripo kusvika 2030 ivo varambe varipo vachiramba vachimora vachiba vana chivhaya tozviona zvemaambulenzi tazviona asi isusu tiri kuti 2030 bodo hatisi kumbotomboda 2030 vana vezimbabwe havachadi upenyu hwatiri kurarama huri kugwadza tinodemba kudai mwari watinzwawo hakunamata tambozama kubva vanatsvangirai varipo tichinamata tichikwira mumakomo tichidii tambonamata tambozama mwari zvakuda action izvi mwari ari kuti itai action ndokuti ndikukomborere ende mwari unokomborera munhu anenge atora action haungati iwe shumba ichiuya woti kwanza aiwa ndombofugama ndombonamata unodyiwa neshumba saka nawe iripo apa ndeaction saka isusu tiri kufamba tiri mugeza revolution zvinenge zvataurwa naComrade Geza ukanzi vakomana ngachitsve vakomana aya hatidai toita izvozvo zvinenge zvataurwa naComrade Geza because zvokuti timbotomborara zvigananda hazisi kumbotombomira zvikutokamira 2030 nekuti zvine mari isi hatina hedu tiri varombo tinodya nhuko zvezironda nyika yakagwadama izvezvi South Africa iri kuti no foreign hatichavadi apa vanhu vazhinji havana mapasipoti chero ukaona pasipoti yacho uri muSouth Africa waona pasipoti ichada permit yacho yemawevha iwo anotonetsa vazhinji havatorina zvese izvozvo vakuru kuti uinde kumusha uinde kumakomba kunoenda vamwe unenge uchingomanyisiwa uya kuSouth Africa womanyisiwa saka torarama sei vana veZimbabwe tofarirepi South Africa kwacho tingorarama zvema99 woenda kuZimbabwe kwacho unorarama zvema99 tofarirepi mhuri yeZimbabwe toraramirawo kupi because rifa reZimbabwe ringodyiwa nevaviri vatatu zvigananda ndozvikungofara tichimura nyika tichidya madiamond gold isu tichitambura una Zimbabwe pobva yeZimbabwe kutambura ukapinda mapurazi muno muSouth Africa muno vanhu vaita kugova chaiko kukwangwamara varimo mumapurazi nezvo izvezvi zvikuri kupisa izvezvi munhu ari kuita kukwangwamara akada kuribudira zuva izvezvi achisakura masikati yese izvezvi zvikoro zvakavhugwa vamwe havana kana maschool fees vamwe vana vazhinji vanogara nambuya vana mai vavo vakanauna diaspora ende kumudhiaspora mabasa akuchisina mbuya vavo vari kutambura nevanako maschool fees havana mwana ari kungoto vana vazhinji varingofatira kudai angopedza ango grade 7 ndongonotsvaka ndongotongongwavha saka upenyu hwekungwavha hunga upenyu upenyu hwekungwavha Zimbabwe yangorarama nekungwavha mapurisa maroad block ari kungwavha vari kungotorawo mari achitotyawo kana usingagoni kungwavha unofa nenzara kamuZimbabwe because hapana munhu ari kumbotombohura mari inofadza masoja mapurisa maticha manesi hapana munhu ari kumbotombohura mari inofadza kuzotifudza ng'ombe magarden boy vakupiwa mari ukaona mapurisa nemasoja vachipiwa nzungu kuzoti magarden boy mahouse girl vafudza ng'ombe vanopiwa mari zvakuda action izvi zvakuda action saka nawe iripo nekutoti tongoramba tiripo pana Geza revolution takaremberera tiri ipapo toramba takaremberera ipapo tosvika chete tinosvika chete apa tisingaperi tinoshura ndiri muZimbabwe ndiri kutaura tisingaperi chinoshura zvatiri kuona zvikuitwa kuZimbabwe izvezvi ukaenda kumaruzevha ukabvunza kuti makambowana zvavageza vanhu vazhinji havatombozivi nenyaya yekuti havana kana mafoni acho kana magetsi akutorina kumaruzevha ikoko ekuti vakwanisa kuti vachaje mafoni vanhu vazhinji vanochacha zvimambudzi izvezvi zvimafoni zvinonzi zvimambudzi izvezvi ndozvaanoshandisa saka tiri kuda kuti umwe noumwe awane foni wesmartphone zviri kuitikako kunze uko ndokunzi kunakidza kwenyika umwe noumwe akawana magetsi ake pamba pake zvoita kuno South Africa kuno umwe noumwe kumaruzevha une magetsi ake
iwoga iwo kana usina kuita purani yako yekuti utenge magetsi ndiunoota usina magetsi asi magetsi aripo pamba. Vanhu vakupa dzimotikari asi kumana Harare matepa ari kubudisa mvura ine tsvina, mvura chaiyo chaiyo kutamburwa, magetsi chaiyo chaiyo anolaitiwa pavanongoda odzimwa nenguva dzanenge vachida. Haisiyo Zimbabwe yakanaka yakadai. Hakusi upenyu hwatochemera isusu, hakusi upenyu ihwo. Saka vana veZimbabwe hatiteerere zveshe taurwa navageza, toteverera zvavanenge vachitaura. Vakati zvakati zvakati toita izvozvo because zvigaranda hazvisi kumbotombomira nekutokambenera 2030. Mota dziri kupuhwa vanhu kutokambena ikoko yako. Saka isusu tiri kuti hatisi kuzvida izvozvo.